Magadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa tiri kuno kunzvimbo yekuGokwe. Semazuva ese ticharamba tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika kuno kuGokwe semapirwa atinenge tadziitwa. Kana muri vagari vemuGokwe mune nyaya dzenyu makasunukira zvakare kutibata panhamba dzatichaisa paskirini kuitira kuti mutipewo nyaya dzinenge dzichiitika kuGokwe. Donzo redu rechirongwa chino harisi rekufumura kana kufumura nzvimbo yedu yeGokwe, asi kufumura nyanya kana kuti vanhu vanenge vaita zvinhu zvisakarurama ndivo vatinenge tichida kuti vafumurwe, zvibude pachena, ruzhinji rweZimbabwe ruzive, pamwe chete nekuitawo kuti nzvimbo yeGokwe zvakanaka zvinoitikawo muGokwe zvizikamwe. Asi nhasi tine nyaya inosuruvadza yaitika kumhuri yekwaMambo Masakadza vari mudunhu raMambo Chireya. Asi nyaya iyi yakaitika mazuva apera. Inyaya yemurume ane makore anodarika 20 ekuberekwa, uyo akatsikwa nemota, motokari yakanga iri yaMambo Nemangwe. Saka zvichakadaro taita hurukuro nababa vemushakabvu avo vatataura navo vachitipawo divi ravo remaitikiro akaitika nyaya iyi, kuti zvakafamba sei uyezve zvichafambiswa sei, urongwa hwemhuri iyi hwakamira sei. Saka muchidimbo regedzai nditi inyaya yatakurukura ende yaticharamba tichifambira zvakare kuti tione kuti ichasvika pakupera sei. Semazuva ese muri Zimbabwe, kana musati masubscribe pano paJCTV Africa, garai masubscribe, laikai zvakare Facebook page redu rinonzi JCTV Africa. Ikoko kune nyaya dzakawanda dzatinokupai. Kana muchinzwa zvakanaka, tinokumbira kuti mukandewo macomments muchitaura kuti muri kutibata muri kupi, muri kuHarare, muri kuBulawayo, muri kuSouth Africa, muri kuUSA, kwese kwamungange muri. Tinokumbira kuti mukande macomments enyu zvamunenge muchinzwa, oro kana mune nyaya yamunoda kuti tifambire, munokanda zvakare mucomment section. Saka regedzai pine mhurukuro yataita nababa vemukomana anonzi Joe, uyo akatisiya nenzira yekutsikwa nemotokari yaMambo Nemangwe, avo vari mudunhu raMambo Chireya, tiri kuGokwe North muri Zimbabwe. Saka regedzai pine mhurukuro yataita asi iyo picture yamuri kuona video yatorwa panonzi paCMB pari paNemangwe, iri nzvimbo yaMambo Nemangwe. Ngatipinde mhurukuro muri Zimbabwe tinzwe kuti zvanga zvichimbofamba sei. Asi comment section yakasununguka kwamuri mese kunge muchishandisa kuti titaurirane, muchitudza kwamuri kuona muri, uyezve kana munewo zvamanzwa pamusoro penyaya makasununguka zvakare kutibata, tonzwa kuti zvirikufamba sei. Ngatipinde mhurukuro tinzwe kuti chii chaitika kuti Mambo vazosvika pakutsika munhu nemotokari yavo. Onekwa mwana wamai vangu. Tingareruka kubvunza kuti pamakasangana nenyaya iyi kuri kunzi chii chakaitika pamusoro pemwana wenyu? Right, chakaitika pamukomana ndechekuti tichitanga pakunzwa nhoroondo yacho kusvika zvosvika pazvakasvika. Ndezvekuti vakomana vaiona bhora vari paParamount Potostro iri paMasakadza. Alright. Ndipo pavaiona bhora. Saka vachiona bhora kudaro pakaita anonzi Thomas anova munin'ina waChief Nemangwe.
Alright. Akasvika ane mumwe wake achazisira chori anonzi Hani, zita remunhu wanga ainaye shamwari yake. Alright. Ndobva vasvika ndobva vavhara bhawa vachiti vanhu vese hapana anobuda munoda kuti murohwe nemapurisa. Alright. Saka zvadaro vakati torohwa nemapurisa taita sei? Animona. Saka zvadaro mukomana weNyakupondo anga ari panze, anga achiri mukati umu. Nyakuponda ndiani? Ndi driver wachifi? Yes, ari munen'ina. Alright. Ndiye akasvika akavhara door. Saka tongoti ndi chief. Chief Nemangwe. Alright. Saka tongoti ndi chief. Alright, ndizvo. Saka zvadaro vakomana ava, uyu Nyakupondwa uyu anga ari panze. Alright. Mwana wenyu? Mwana wangu. Alright. Saka akazoita zvekunongedzerwa zita racho richazo kuti anonzi Hani, anga ari ipapo, anga ana chief uyu akanongedzera kuti Joe uyu. Alright. Akanongedzera kuti Joe upi uyu. Joe uyu anga ari kumhiri kwetara pamasagata, anga adza side retara reroad. Alright. Road motikari yanga iri paParamount iri adza side futi. Okay. Saka pakanongedzerwa kuti Joe uyu, Mambo uyu ndo paakasimudza motikari yake yakavheneka malaiti ichinokurosa ichidzingirira mukomana uya Joe. Joe akatiza kubva panga ari mujinga meroad after road ari mhiri imwe, akamhanya chipo che15 to 20 meters achidzingirirwa achipinda nepakati pemashops, ndo paakasvika achinorohwa motikari iyayi. Kwakwatova kuti kusango siri kumashops kake chituwaka. Abva mukudzingirira naye, kuti motikari kudzingirira kwakaita haina kumira, yakaramba ichimudzingirira kusvika ichitenderedza naye achinopinda nepamukoto. Pakapinda napo ndo pakazonorohwerwa nemotikari payakamubatira, kuti motikari yakaita kufulaya ichijamba road. Nokuti yakasimuka ine speed yehasha chaizvo. Ndo zvakaitika izvozvo. Right. Zvaitika izvi mukomana akabva kufira passport here, pakadaidzwa mapurisa, chii chakaitika? Mukomana akafira passport. Afira passport ndobva shoko rasvika kupolisi. Polisi yakauya itrafiki ichinzi pane tsaona yaitika. Vetrafiki ndobva vasvika vachitoro mastatement kuti chii chaitika, ko munhu uya atsikwa kusango uku, chii chaitika. Ndopa vakatsanangurwa kuti no, adzingirirwa nemotikari kubva kuno kumain road ichienda musango kwanga achitizira uku, ndokwainomutsikira. Vanhu vai vakati mapurisa akati no, isusu harisi chiri basa redu ishi. Raakuda kutotanga kuongororwa kuti chii chakanyatsokuitika. Isu tafungidzira kuti mataurirwa zvaitwa, tafungidzira kuti muroad. Okay. Ndokuenda kwakaita vetrafiki vaya. Pachizouya polisi yakaita investigation, ndo yakazosvika makuseni. Alright, mirai ndikufonere back. Airtime yangu yapera, ndikufonere back now. Zvakanaka. Alright. Akazotora mutumbi ipapo makuseni, because mutumbi wakarara uri pasango ipapo, wakangochengetwa nehama neshamwari. Zvinhu zvakaitika musi wechingani izvi? Musi weSunday? Musi wechina manheru. China chapfuura ichi? China chapfuura. Alright. Zvakaitika nechina, sokuti tikasvika China chamangwana inenge ya1 week. Alright. Alright. Saka mapurisa vauya kuzoita investigation, chii chakazoitika? Mapurisa vasvika vaita investigation dzavo, vakauya nekofini ravo, ndobva vatora mutumbi, ndobva vasunga mukomana uyu Thomas uyu. Asi mumwe wacho wanga ainaye Thomas iko zvino izvi hasikuri kwaari. Akatotiza. Alright. Saka vatorwa paya ndokuyo yange yaFriday ka. Ndobva vaendeswa kumochari mutumbi vachiti unoda kuitwa postmortem kubulawayo. Alright. Saka mutumbi uyu ndobva waenda. Tichizwa kuti no, Saturday neSunday havashandi, tozofambira mutumbi uyu neMonday. Saka nhume dzakabva kwachief Nemangwe, vanhu vavarivo vakapara mhosva, vakauya musi
wangu wa musi weSaturday. Vasvika musi weSaturday vakauya nemari yavo yechema $10. $10 ichinzi mari yechema. Yes, ndo mari yechema yavakauya nayo. Vachiti chii tine urombo nezvakaitika. Takupikwa Nemangwe. Tikati zvakanaka magona kuuya kwamaita. Vakatambirawo zvakanaka. Right. Ndobva mutemo wekuno wechivanhu vanotoziva kuti madzimamboka. Vanotoziva inokutonga vanhu kuti no, munhu akaita mhosva yakadaiwo unofana kusapotawo nhamo ine zvinhu zvinoti. Ndizvozvo. Saka iwo akabva kuti atinyorere kuitira kuti tidzokere kwatatumwa. Vanhu vaya vakateedzera chaizvo zvinodiwa zviri mugwara raivo mambo vedu. Ndobva vanyora listi yandobva vavapa. Vakati isu tiri kunodzoka nhasi kana kuti mangwana. Vakabva vaenda Saturday vakakundikana kudzoka. Sunday kana kudzoka. Monday hapana shoko. Kusvika Chipiri nezuro tasimuka kuenda kunotora mutumbi kuGokwe senda nokuti wakasvika neMonday manheru patakafonera kuti mutumbi wenyu waakusenda vakasununguka zvenyu kuti mutori. Saka isu ndobva tatarira kuti ko vamwe vedu ava ko vatsamwi chii, vakauya takavagamuchira zvakanaka nakawani tikawadzana vakasimuka vakaenda vachitarira kuti vanhu vari kutaura kunzwisisa. Kana rimwe shoko rekudzoka tichiri kutsvakawo tichiri kuunganidza hama tidzoke kuzokutanawo nemwe. Vanhu vari kuti kutawo vada kudya vada kurarama vari kusiya mabasa avo havana zvavakakovhida vane vavo. Kusvika tanotora mutumbi musi wechipiri ndokuuya nawo tauya nawo itagara semhuri takanga taane decision yedu kuti kubva ikuzvino patokuenda kunotora mutumbi kusvika masikati patodzoka kana vasina kuuya vanhu ava takunanga nemutumbi kunovaramwira pamba pavo. Chua takaenda nemutumbi uyu tabva kuti takaenda nemutumbi kunosvika ndokusarenda pamba pavo. Vakauyawo chua vakaona nezvechiitiko ichi vakabatawo maoko tikasimudzawo shoko. Andinonzwa ipapo mati MP. MP ndiani ziya? Madron. Alright. Asikakanzi ndikupedza zvikazara. Alright. Okay. MP vanonzani? MP Matizani. Vanoitwa Matiza Madron. Alright, okay. Ndo MP wedu wekunoku. Okay. Right, vakauyawo vakanzwawo chitiko chacho kuti kuse vasiri kuwadzana nemi tikati hatizivi sezvo maonawo zvipanapa pamwe mukazamawo kumidhieta pamwe pane zvavakashora hatizivi. Isuwo semadzimambo futi tasimudzawo nyaya yedu tikatizivi paramount vanova vari senata zvakare vari vachireya. Alright. Vachireya takavazivisawo vakazivawo chitiko chacho kuti kuwai tikati tichiso pamuri baba pamwe ndimungakwanisawo nezvirenyu kutauro zviri mumwoyo make tibatsirane padambudziko iri. Saka anosiya mutumbi nezuro manheru takabva taenda kudzimba. Takazofonerwa manheru naiwe anoitwa Muve. Vakati kuti manosiya mutumbi uyu chii chiri kuitika. Tikati isusu taita kuti tinosiya mutumbi uku tafungidzira kuti tikaratidzira ndo demonstration yedu tatora mutumbi tikasvika tikaisa pamba pavo hatina kana kurwa nemunhu kana kutuka tikavhara gedhi ravo tikabuda tikaenda kumba. Tafungidzirawo isusu kuti tikadaro kuratidzira kwedu demonstration yedu ichanzwika kana kuti achafonerawo madzimambo akewo makuru vanhu vavachireya kana MP kana whoever mediator waakakwanisa kuti kutuma kuti fambirai nyaya idzi dzakadai. Havana kuuya vakakwanisa ivo kuti ini ndiri kudhira nechipolisi. Kuti vakati tiri kudhira nechi? Vakati tiri kudhira nechi? Vakati kuna chifi chireya nyaya iyo nyaya tiri kutaura nei pamutemo handikwanisi kuti ndiende ndega. Vachireya vakati kwanisi kuenda wega wakwambotuma vakaendako vakaitwa sei? Akatadza kupa pinduro ipakuti kweiona kuenda nechifuno vadii. Vanhu havasi violent ka. Nhume dzako dzakatambirwa zvakanaka. Saka chakunetsa chii? Saka zvadaro isusu tatazonzwa OIC vabhuku ava vachititi
mutumbi taakuita kuti tinoutora unodi uende ipapo tikati kana munganotora senguva zvasviba kudai zvangonaka murive mutemo pamwe pane mashoko amunosvika muchiudzawo mumwe kuti tiyanane. Saka isusu makusena ano tichimuka tazonzwa tichitoda kutopepa kuti ano kana zvadaiwo tangonosvika kutora mutumbi wedu todi tichengeta nehama zvedu zvapfuura zvanga tichifungidzira pamwe tingawadzana sezvo vemutemo vachiuziva kuti ndo zviripo tazonzwa kuti mutumbi wakadzoserwa kumochari zvakare kunova kuGokwe center. Saka titaura izvezvi mutumbi uri kuGokwe center wakadzoserwa ma11-12 kuGokwe center polisi yakautora. Alright. Saka vari kuti way forward apa yoitwa sei? Isusu way forward yataanayo sisu semhuri plus wamuri kutaura naye ndini baba wemunhu. Tine urombo baba. Ndino muri kutaura naye. Ndazoona kuti hama dzangu dzabva mativi mana akasiyana. Ndiri kusiya nguve kunokohwa zviyo zvavo muminda umu vachiya vachindikuta izvo zvipamba panodai kunzenga iri vhidhiyo maiona zviri pano pamba vanhu vasi kutokwana pamba patogara murodhi. Saka ndazoona zvatingatoita isusuka ngatichitaurai nemukuru wemapurisa vamwe vepaGokwe center tichivaonesa kuti dzanga dziri hasha dzatakaita nezuro sekutaura kwayo pakaita kuti taifunga kuti tingawadze nevamwe vedu tagara pasi semhuri tiri prepared edu kuti tinotora mutumbi wedu uye tiuchengetedze. Alright. Iyi program yarini ndeyanhasi here kana ndeyamangwana? Program yedu yanga yatofunga kuti izvozvo tiri muprocess yekuti tichironga zvekuti tiite tiwedzere muriwo nokuti atakambouraya imwe mombe nekuwanda kwevanhu takutopirira kuti touraya futi imwe mombe zvanhasi kuitira kuti isusu patichataura dare redu navanhu vava vachatiudzawo kuti unga izvozvo uya mutumbi kana nokukurigirai tosangana pamashops kana kuti tuya pamba pacho tione kuti uri kunanga pamba zvishuwa here we are prepared semhuri kuti aidha kana vakati vanotirigira pamba zvakangonaka tivambira kuGokwe center dziri ready kuti unotora mutumbi wedu ukwanisa kuya kurara pamba kana kuti zvichitadza zvanhasi togona mangwana kakuseni tomukira tosiya vanhu vachigadzira musha masikati toradzika mutumbi wedu tiri prepared. Alright. Nyaya iyi inorwadza. Imimi semhuri manga muri kuda kuti zviitwe sei? Ndanzwa muchitaura mashoko ekuti mamuda kuyanana. Nhaurirano yenyu nevanhu vekwaChief Nemangwe yanga iri yekuti paitwe sei? Nhaurirano yedu isusu ndeyekuti muzvakana zvinhu zvaitika idambudziko mangwana mwana wangu anokoromora mhosva yakaita saiyoyo. Mwana haana mugoni haana kutumwa kunzi ndaunoita zvakati wedza kuti vane chii kuyanana kwedu uya kwavo kuti kutopa nhamo dzadambudziko radii rakonzerwa nemwana wavo ubhadharo ndokuti unoparwa nemunhu asina chinhu asi uchinoti haana kana huku pamba but kupatisipeta kwake kuuya achicherawo mvura nevamwe ndokubata maoko kwanenge tingoda pachivanhu chedu noti zvokuti tikuda kuti ngatipe mombe dzakati kana ngatipe zvakati aiwa ivo samambo vanotonga vanhu vanoziva kuti munhu akapara mhosva yakati tikuvabhadhisa zvakati zvovanoona kuitawo zvavangoita ndizvozvo hatina patinovatongera kuti tipei chakati nokuti tese tiri mhuri tiri paukama ndomamirira zvakaita. Ukama hwenyu newekwamambo hwanga hwakamira sei pasati paitika chiitiko ichi? Ukama newekwaChief Nemangwe havazokurura navo. Alright. Saka tikutoona kuti uzuku ndiwenje vakuhunya kukushisa kuti no sezvo baba ndewetemba rekuti vacho ivo vanhu veChief Nemangwe vasati vagadzwa. Saka zvakazviita kuti no vakuru vanoona nezvigwadzo kwemadzimambo vakati no chimbobata iwo mwana wacho tichizotsvaka panofanira kuzoenda umambowo. Saka ndinoona sokuti sometimes pamwe hudiki pamwe huri paari ndisingazivi kuti muhudiki macho bhadhika munhu yaane dzinza revanhu vakuru vari mumhuri saka ndisingazivi kuti vari kuzvitorawo sei kudzinza kwavo. Mushakabvu anga ane makore mangani uyezve ane mhuri yakakura sei? Mushaka 2005 anga paane mhuri. Ronda rasiwa nemushakabvu rakakura sei kumhuri kwenyu baba?
ronda rasiwa nemushakabvuyu rinorwadza pakuti chiitiko chakadai hasari chamboitika munharaunda medu munomu. Tosingozvinzwa zvichiverengwa but zvokuzozva kuti akadzingirirwa munhu nemota tongonzwa tichiverenga zvetsaona. Tsaona yaitika yarova munhu hongu tozviziva but chiitiko ichi chaita mukurumbira zvekuti hazvibude muhana dzevanhu kuti kudzingirira munhu here semhuka. Mhosva yanga apara ndeyei? Kana pane changa akanganisa mwana uya mugare pasi nevabereki, vana vanokanganisa hatirambi. Iko zvinotiziva kuti mhosva yacho yakaita kuti amukanga amudzingirire kudaro ndeyei hatisi kuziva. Munhu wese ari kufunga kuti kuchakaita kuti adzingire mwana, mhosva yakaparwa ndeyei, mwana akaita sei? Kudzingirira munhu nemotikari ika hama dzedu anoziva kumba kwemwana uyu. Hama dzimwe dzaizitori pamashopusi ipapo inga anodziziva wani. Ukatarira kuti vanasekuru vaive mwana iyeyu madzimambo zvakare ari pasi pachifi Nemangwe vari vanasekuru zvakare. Handimaona timamirira zvakaita ya zvakaoma. Imi dai kuri kunzi ndimi muri kutonga nyaya iyi, maiitongawo sei? Matongerwo enyaya mwana wamai autonge zvinhu zvichibva kutsamwa kana kudii. Tine maguidelines atinotonga nawo semadzimambo. Zvinhu zviri mumachapta kuti no palevel yemadzimambo aya munoedzeni muchidai. Kuyana kwakakosha, kwesi kuti munhu mukagara dare kubhadharisana, kwete kuyanana kuti zvinhu zvenyu zviflowe, pfungwa dzenyu dziri pamwe chete. Zviripo here zviri pamwoyo penyu zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive pamusoro penyaya iyi zvandisina kukubvunzai? Madi ndikati zviripo here zviri pamwoyo penyu zvamuri kuchema zvandisina kukubvunzai zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive? Mhuri yeZimbabwe izive chiitiko ichi chiitike kupi nekupi, kana kumukuru wenyika unobaba vaMunangagwa president vedu ngaisvike nyaya yatizive kuti madzimambo aya simba ravari kushandisa ndere mudzimba dzavo here, kuti masimba anenge vapiwa nehurumende yedu semazira toita isusu kuti pakutaura kwadi kucha kuno kubaba vangu ndimambo ndiye anonzi mambo nemasakadza. Alright. Vanototongawo mhosva idzi palevel ravo vanotonga mhosva idzi zvanenge vatadza vachisimudzira dzichienda kumachifi kuvakuru vavo zvichingofamba zvakadaro. Alright. Saka ndinoda kuziva kuti mhuri yeZimbabwe isai pfungwa pamwe kuti mangwana zvinoitika kudunhu kwenyu tiona nekupanana pfungwa kuti kuye mambo uyu ane mwoyo wakaita sei. Vane mwoyo wakaita sei kuti sho vanotadza kunobata maoko vanhu vavari kutonga tiri pautongo hwavo sachifi vedu but kukana vachida isu vana vedu mangwana mhosva dzakadai vanogara nadzo sei mudare ravo. Saka muri ngatipi muono wavo kuti daiwo vari madzimambo kana vari vanhu vatadzirwa vanotadzirawo zvipi. Tisingatauri pauti kubhadhara wako winze munhu but kana chinhu chaitika onaka ndizvozvo mufambira pai nokuti kunzi kuri pana chivanhu chino akusi kuti zvinodzosa munhu. Handimaona hazvidi kuhashukati zvarwadza kana iye wacho aita zvinhu izvi zviri kutomurwadzawo paari kuti kuchinhu chandakambozosvika pakuita chinhu ichi mwoyo wangu wandibata ndewei. Kamwe yakaikaneka kabva akutokupura kuti ko chii chandii ndizvozvo. Aiwa, tinotenda. Hatisati tamboona vanhu vanonzwisa sekutaura kwamuri kuita baba. Muratidza kuti muri munhu anonzwisa nyaya idzi ende hatina patanzwa muchitema kuti tiri kuda mombe dzakati sezvatinonzwa tichiita vamwe, asi toda kutiwo isusu kubva kuno kuJCTV Africa neSly Media tiri kuti nyaradzwai semhuri nekuti zvinhu zvakaoma kungorasikirwa nemwana. Tichaedza kuti tisvikewo, ini ndiri paGokwe Center, tichaedza kuti tisvikewo, kana mukasvika muGokwe Center tinogona kuzoti tikurukure zvakare. Zvakanaka, tichaita nechekuti tichataura apa tichazokupaiwo update yekuti mapurisa vapindura vachiti chii pakuti tinotora mutumbu wedu. Alright, ndizvozvo munongondibata mumwe mutori kana mangwana makusini kana kuti manherano tichavaudza kuti takuuya mangwana makusini kana kuti takuuya manherano. Alright, pakanaka baba. Kuzinyisa kuti kana manhero acho hanhasi tokuudza kuti kuti pachiisa masaka
Alright. Zita ndiani ndisina kutora zita? Zita ndiletwa Musokeri rinova Zvakare remushakabvu. Alright. Aiwa tine urombo baba. Totichemai netariro tinochauya ikoko seJCTV Africa kuzoona kana muchinge mazowirirana nemapurisa. Aiwa tinoti. Alright, masvita. Okay. Nzani. Chitaure munhu. Right, ndo nyaya yatanga tichikuvigirai mhuri yeZimbabwe yemhuri yekwaMusokeri, mukomana anonzi Joe Musokeri, uyo akaurayiwa achitsikwa nemotokari yaMambo Nemangwe. Just for clarification, sezvamangonzwa phone conversation yataita nababa vemushakabvu, zvinoratidza kuti nyakutsika munhu nemota wemunin'ina waMambo Nemangwe. Zvatiri kunzwisa ndezvekuti ivo vaNemangwe baba vakashaya, vashaya mwana wavo ndiye akasara akabata matomu ekuva standby mambo kusvikira pazosarudzwa mambo chaiye. Saka zvichakadaro vaviri ava vanoti Mambo Nemangwe nemunin'ina wavo ndo vari kunzi ndo vakaita zvinhu izvi. Asi zvatanzwawo zvakare ndezvekuti murume akatsika munhu uyu ari mumaoko emapurisa akasungwa nekuda kwenyaya iyoyi yemedha. Saka inyaya ichiri mumaoko emapurisa, asi chikumbiro chachine mhuri iyi ndechekuti dai vanga vanzwanana. Ndichitaura kudai regedzai ndikupe update. Ndakataura nababa ava zvakare masikati ano akunopera dzakuma4 vakati ivo kuseni kwamangwana vari kumukira kunotora mushakabvu kumapurisa, vosiya vanhu kumba vachigadzirira paanonochengeterwa obva avigwa. Saka ndo urongwa hunenge uripo. Isusu JCTV Africa tichange tiriko kuti tikupei maupdates ezvese zvinenge zvaitika. Saka manheru amangwana ichachitipa upenyu tichakupai zvakare update inova yakafanana neiyo inoyi, ichiratidza zvinenge zvazoitika kurufu. Saka rambai muinesu, rambai muchitisapota seJCTV Africa. Chimwe chenyu ndechekuti tinge tichikupai nhau dziri positive about what is happening in Gokwe. Asi kana pane chakaipa chaitika tinokupaiwo zvakare, nekuti tinenge chiti we want to share the positive side, but also there is also the negative side. We also need to share that so that people stop doing negative things to tarnish the image of Gokwe. We want to spread the love or the positive side of what Gokwe is all about. That being said, from me, JC, and everyone that supports the channel, thank you so much. I thank you, Mary, Jerry Nosketewa, Angari Panapa. Thank you for your comments. Tinokutendai, and I also want to thank who else here that I'm seeing here. I'm seeing another comment here from I just hold on here. I see another comment. Just a second. Anyway, I don't know where this comment is. Okay, there is Linda Chafika. Thank you so much for tuning in, and everyone that is tuned in. If you've got any information about this story, please don't hesitate to get in touch. Or there is another story that is happening in your area, especially in the area of Gokwe. Don't hesitate to get in touch. Even if it is outside Gokwe, we want to broadcast that here every evening. It's going to be a date each and every evening here on JCTV Africa. Tinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika kumativi mana eZimbabwe, but especially here in Gokwe. Ndatenda ndini wenyu Jethro Kenan Mutero. Ndichiti sarai zvakanaka. Please share this video with your family and friends so that they know what is happening around Gokwe. Cheers.